Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. This is Zim News Beat TV. Thank you very much for joining us. Thank you for your support. Remember also to join one of our WhatsApp groups. We have group 1, 2, 3, and 4. If you join group 1, don't join group 4 because the same information that we post in group 1 is the same information that will be posted in group 4. Remember also to subscribe. Just click that subscribe button so that every time we post something new, you will never miss it. And we also have a Facebook page. Go and like or follow that page. And as usual, we are continuing with Gabriel's life story. Remember, we gave you Gabriel's interview, part 1, part 2, and part 3. We also interviewed some of his wives. Tavadata rombra kanaka, unokuziva kuti vanonetsa kuwana kale. Wife number 1, 2, 3, 4, 5. Tati aiwa, wife number 5. Uyambotaurawo tinzo kuti aiwa, page 5 wanga washayei. Uri kudei. Ndozva ndomubvunzo ine vanhu vakawanda. Asi atina kupindurira isusu. We need to hear it from the horse's wife. Vantu dzimakadi? Makadi. Tiripo atola toti wife number 5 makadi. Takachengetwa makadi. Makachengetwa. Ndikunzwa katonike chiwasu kakuda kuti out so. Ndiriwasu lo kwamtari. Kwamtari. Ndoko makakurira. Ndoko nakakurira. Ndunde kupu wachewa. Kosimunya. Kosimunya. Anditi mumurimenyi mimi. Okay, zita ndiya. Ametwa makanaka. Makanaka. Asi murume wenyu kana achisarudza vakadzi anototi zita unonzi akanzwa riri chirungu bata rechirungu ndinaye kudhara angoda shona chete kumberi. Tanatswa, matipa, makanaka. But it's maitaishe. Oh matipa. Matipa. Maitaishe. Ndikoya makanaka. Makanaka ishi. Makanaka ishi. Makanaka chete. Oh, okay. Makanaka. Right. Saka kufamily kwenyu makanaka. Makazwa muri wangani vakomana nevasikana. Vasikana ndini first born. Okay. Vasikana 3, then mukomana 1. Isu ari kwa Mutare ko. Isu ari kwa Mutare. Anditika. Right. Nemukomana makasangana ko. Takasangana kwa Mutare. Ndiko takasangana. Achita madhira ake ko. Achita madhira awo. Duma. Sasa ndaishinda pa Econet. Iwo waita mabasa wa emaini na waita kwa Mutare. So kusangana kwa ndakaita nawo. Atina kusangana zvezve kuti takadhumana. Ndine shamwari yangu iri kwa Mutare. Engeri a sister iri kwa Mutare anonzi Shamiso. Anoita zvemanews. Saka aishanda opposite. Econet nevillage market. Vanoziva kwa Mutare opposite. Saka ndaenda ipapa ndinodya lunch. Tichitaura nyaya and stuff. Saka rimwe zuva ndakasvika Gabriel arimo. In fact, Shama akatondifona akati ndiri friend yangu iri kunoku. Ndoti mumboiona. Why is it akandifonera? I was once married before. Okay. Saka anane ma issues angu aita zvekuti anenge achicomfort and stuff chichi. So akati ndoti younzwe chi because Gabriel anoita zvekuticha zvinhu zvemuBible and stuff zvamunoziva. Saka ndakasvika vati ndoti usangane neshamwari yangu inonzi Gabriel anogona kubatsira chi about marriage cancellation and stuff. Kuti uzive kuti how do you take steps or healing and stuff. Saka ndakasvika ndakatosvika vakatogara vachitoseka naShami. Vakatopfeka mahovhorosa ekubasa. Ndichibvawo pachipa Econet. Shami vatonti this is Gabriel, this is Makanaka. Saka pakanditi this is Gabriel nawo kuti anodibatsireko blazi yeyu neworksuit yake. Ndakaita zvekuti handikongoradzwa munhu kuti angoriwo munhu. But Gabriel anogara kuHarare. But kuno kubasa anoita zvemene. But ndo mablazi aemaini naye atinongoona mutaunda aya. All right. Yes, 4 wives. Torechi yangu ndikabva ndagara ngati matani vakadzi vangani. 4. Tikati 4. Ini chaiyo naita zainini. Kwauzota ne4 imwe. Asi maakupenga kani. Ndozvandakaita ndichigara pasi. Watanga kutoseka vari 2. So kusangana kwandakaita ndokandakasangana ipapa ndo pazvakatangira. Ashop kake anoita zvekugadzira manews kwa Mutare kokoko.
nokusangana kwandakaita naGabriel. Anditi saka semunhu akambinga aita kafunga keke kuti 4 wives shachani vayani vaiti ndokuda aiwa hatisati tasvika kwese ikoko. So ndandaa kuchinakidzwa kuenda kwashami manje because aimoziva unongoda kutonzwisisawo uchida kutointerview kuti munhu ane 4 wives saka anozvifambisa sei. Oza unobvunza Shami like pawaiuya pane Shami aitondifonera kuti uya unzwe nyaya ndomhanya ndakaenda kuna Shami. Saka Shami akazoexchangea nemanhamba because inangana nesystem yekubvunza questions kuti saka unotowirirana akutoenda noise because isusu takakura chinzi zvonizvo barika rakaoma hapana mukadzi anogarisana like ini paya ndakazoti vari mupolygyny ndakatanga kufunga kuti hasi wabarika kumamisha because yamutaundi kunokoda shamisira stereki apa anoita futi zvemainini aiwa zvipi ndozvandaita. Saka there's a day ndofunga zvakatrai wiki here achingoya kwaShami achitodzidzisa chichi. Saka Shami akabva atondiratidza mawives acho pafoni achitoti ndielisabeth uyu ndiitanatswa uyu ndimaita uyu nditino zvamutori serious nei. Saka pakaita eclip yakabuda yetiktok yavo yawakaita vari pamba panapa kati mutoti mutone vana vava mutota utowirirana so nanamai vachitoti mama it's okay. Shami but ini zvanchadi bama kutonisa mushopu mangu muno vakutondisipedzera space exchange naye manamba muzotsvagani ndokuexchanga kwakaita manamba naGabriel. So tata kuita madhezi ekuti aigona kuonana vachitondidzidzisa about marriage. Saka ndakavatsanangwa. Saka Shami akanditi be free kutaura naye zvakaitika and stuff. Saka pandaitaura navo vachitondidzidzisa vachitoti marriage is a beautiful thing. Zvino zvinonetsa zvichida zvine ma up and down and stuff. Zvakutonditaura zvese ini zvangu ndatoda basa nezvako iwewe kuti iwewe wasiona vakadzi 4 unotoziva tisiona vakadzi 4 zvimwe zvese zvavakutondiparidzira aiwa iwewe semubvunzo yanga achibvunzwa tiri panapa nemunhu ndikushamisa ndotoziva. So I got interested vachiramba vachitaura navo vachienda lunch vachitondiudza and stuff chi this is very interesting. Ngatirambe ichicontinue tiri kwamutare koko but it's haisi process yekuti yakaitika bopopopo yanga iprocess yekuti yaingosangana maybe mungonoita 3 4 5 months 6 months muchingoonana ndozvakaitika. So pamubvunza pakuti toti akakanda shoko here like munoziva kana vanhu tomboti mutanga muri mafriends ka zvozoti I love you haibudi yekuti ndokuda zvangoflowa naturally kuti tava ndakatongopinda imomo. Saka when you were so curious about his 4 wives waibvunza kuti chii? Ndinozvamisa sei pakwenyu kokoko. Saka aititozvamisa nemari here because tozoti vanhu vaneyo vakada vakaromba totoziva tozoti vakaromba tipaitinzwe kuti chii chamakashandisa ati mushonga wangu ndikuparidzira the Bible inotaura wani kuti varimo wanga varimo varume wanga vane vakadzi vakawanda toti aiwa kupiko ibhaibheri kaisusu tiri the new era yatiri kuvarama zvisi zvebhaibheri izvizvi tazvinzwa nekumachechi ukokoko saka zvamutara ndezvipi. So vakaramba vachingondidzidzisa zvekuti pawaindidzidzisa ka but ndaitoona kuti zvimwe zvinhu zvataitounzwa ka hazvisizvo zviri completely different zviri the opposite. So ndozvaiitika pataita maconversation handiti. So makazongona matomurudo takatopinda like tisati tapinda ndikudzei chinhu hwani chakaitika. There's a day ratakasvira tese vamwe nefriend yavo ikwamutare vataenda parestaurant vasaka ivo manje vakati zvonizvo kune shamwari yacho mukona seko munhu wangu uyu bla zvatondi munhu wake kuti chii asi inini mmoyo ndizoti handikutotsva ndikutodawo ndikutodawo asi ndaishaya kuti ndinozvikwanisa here izvozvo zvivakadzi hobu. Saka ndopazvakatangira kati right chichi. So then after some days vatonti let me make a call imbotaechi emawives angu. Saka vakatanga kufonera
first wife havana pick up call wangone maerrands awaita awo then vazofonera second I think vakadaira vari mutown but hatinonzwanana vazofonera futi vafonera third akati I think anga uri kubva akumba kwawo akati izvozvo ndakatakura mabag and stuff handikwanisa kuita pafoni vadzokera kufirst saka ndatoti vanhu apa ifona vachiti dedi how are you dedi pepo dzekufona yange iri kuti kuda kungoratidza chiri akotondiratidza kuda like ndaibvunza ndindakarifona nditoone kuti ndezvishoshwe because social media kavakutamba mafanisi so now ndati ane first twanzi saka vakatondaidza ndezita rangu ndikati vari kutoziva nezvangu katoti izvi nangu first wife akatoti ndiri kufara because pese apa taiga achiti dai murume dawana chisamwana anokwanisa kudi ungachimuchengeta ari kwamutare kokoko tikati yo wow this is amazing ubva ipapapa ndakavati right ndineve gabhu katimboona kuti tozvifambisa sei but ipapo wakati I know kuti munhu kana achibuda mumarriage anoti men are dogs will never get married again handiti because unenge watadzirwa ende unenge warwadziswa hazvo zvawaite mashoko aya ekuti anzi never unonyepa unopinda kana wapinda murudo ala anongotaura ka vanhu vanongotaura but mashoko kazhinji kacho munhu panotara aine bitterness nokurwadziwa unenge wasatowana munhu wekuti kana akataura newe akakucomforta and stuff chichi akaratidza how life is ka you can change but ukaramba uchisanganawo nemabora ngoma obvious unoramba uchiparidza uchiti men are dogs sure saka ndakawanwa nyasha I found someone who loves you, who loves me. Matara na Elizabeth hanzi tiri kutokuziva hanzi vakataza zvekuti vari kuti zvonizvo tiri kutokuda ine sense yekuti zvonizvo ndikutaura neni ndikutaura tafona katiri tese mandifonera ndobva ndataura nechipipi and chandofanishe kuti muright here chandofanishe kuti yes someone wainaye at the moment kwamutare kuti chi taiga achiti dai awana someone wekuti anenge achimubatsira and stuff chi vanenge ari kubasa anowana vanhu aendera nekuzomubikira this man ga something saka zvakatora madays and stuff chingotaura then second wife I remember it was in Feb kutanga kwaFeb vatonti unoda kuenda kuHarare ipapa tata kuchitaura manje pamawhatsapp chingotaura ichita mahai uri sei chichi not kuti maconversation akareba kutongotaura kuti uri sei ino nekuside ichitaisa hangu matiktok awo choto day to day life yawo right wati kashidea okay tikuzona zviri kuita so vakabva tonita unoda kuya kuHarare ana ambotsika ndakaramba kuenda kupi akandisikuya kuHarare ndoi saka shasha yanga yakatudza kuti vangu vese vari 4 vari kuHarare vese vari 4 vari kuHarare saka ndakazongoti angoti vadatidza zvekuti anoziva kana usikadi kuita chinhu unonyepa ndati mari bhazi handina manero acho kwakona ekokechindondiri maka takuisira mari yebhazi vamuchiti hamuna mari yebhazi ndikati second wife apa ndiyega kutaura neni ati handisi kuenda the following morning first wife vafona kanzi takatokutarisirei kuti matokwira bhazi noti mari takaisa tiri kudzwa kuti muri mumba hamusi matobuda mumba macho kuya kupizwa zaiwa shoko tidari kuti mufanira kuya kuno kuHarare I think ndatora about 4 days ndisati ndauya uchifunga kuti ndiende sa the day randakauya kuno kuHarare ndakasvika Gabriel anga ine pressure dzawo dzekubasa dzangu achipanyira saka ndakasvika ndikatambiwa na first nesecond apa Gabriel anozitomboona kuti ari kupi ingane yangu yakurowa no kati nhasi zvangu no ndazviparira apa mhazi dzangofamba chikoti mwari baba chengetei ndiri kuenda uku aya mashura ndiri kuita ndiri kumboitii kumba handina kutaura kuti ndiri kuenda kuHarare ndakati ndiri kufambira zvebasa because ndachinda paEconet ndiri kufambira zvebasa zvese zvekuti ndiri kuenda uku handisina kutaura ndasvika bva vatoti mati kumanyisa kune mufesi wako because akutobuda kuenda
vawatira chi vatera vafonana like marose dance nda kumaziye marare akati pakati ndo pandakamira then vatatoona first wife vayadzika second wife vayadzika ndakuramba ndiri mumota ticho ndikuona kamahagi makisses akupanana neyowe vauya I'm glad kuti chi wauya but ndiri manya chi basi but ndinodzoka imagine inini makanaka tikati ndofira kusiwa apo kwamtai akati wasangapinzwa ngenyi chezvo kana ndaziparira ndega apana ndimandikudza kukwira bhazi apana ndopandava ndasvika kumba apa ndiri motaka ndakati andakanaitaura vanofika vakatoti musikandihatauri kutonge munadirwa mvura ozomoziya here kuti twasitobuda ungati ndiwasi here anomboretika imi tauya so tapinda pagedhi ndakutoti ndakati pane mvura ndakati apane mvura here chipinda pagedhi tisibwa dzacho asi tisibwa dzacho kuti yowe nazinofamba I love my sisters majokes awa nawo majokes anawo saka ndapinda na first wife na second wife tapinda mumba ndemva ndatomukwaisana anti then ndakasvika vana varari kozi wangu wausiku ndakanonokofamba iyo yekutya ikuya vatonti vandati ndaya for a weekend zvangu weekend kati ndanguya kukonei zvangu guys kanzi but I happy chi takuona in person tanguona mapicture kati mapicture vatone mapicture angu ndakatumirana mapicture vatondiziva zvimwe zvese izvi havatotondiziva vachaida kutokuona kutonona in person it's okay then the following day ndanga ndina second wife atapinda mutown saka ipa makuenda kutaura zvakanzi chi zvakanzi maka zvakanzi chii makuenda kutaura sisi andiegezeti bude tende kubasa tubasa kupi handitoziya rese kanzi ndosaka tati handi mutown because you know kuti hausati kwambotindira for sure nasati ambotindira muharare and because ndo akatondzidzisa zvebuying and selling tinoita zvekutengesa saka tapinda mutown ndikutona ndakabatwa nice manzwa tikati yoyo kana sister yangu haisati yakambondibata kudai hakuna zvakadai ndikaendeswa kulunch and stuff then manheru dada kwakunodoka then sister the big wife wakabva wafona wakati wakafona second wife wakati ndaita ndenzara muri kupi vatoti tatiri pazimpost wakabva watingira ini lunch vatingira futi sisi wahombe lunch unbelievable hakuna saka ndoti ini madays acho experience the life kuti hapana ifekera anozoika munhu akafika inozona unoyazozona nice but this is true love vanhu vanogona kunge vachinesana stuff yenzeka but Mr. Gabriel zvawagadzira ka zvawakatigadzira tiri izvozvizvi ka we are unbreakable ndokunge ndokutaurai saka kuita weekend ndadzokera kwaMutare ndataisa amai nababa ndivaudze ipapa pane a bit of time kati rega ndimboende kuchi umba ndichinovaudza namama kuti ndozvandazodecide after kuona nekunzwa nekuexperiment izvozvozvo amai wanga usina kusati waudza shami wakanomuti chii shami manje zveshuwa shami aindifonera kati zviri kuita here wanga wamudza kuti ndikuya wanga kuti ndatumirwa mari bhasi kuenda kuHarare akakutoziva kuti hapatokane relationship handisi aizviziva saka iye aifona akanchiti iwe chimbomira ndokata foni chimbomira tinonzikwa kata foni saka nyaya yakazotsva ndasvika ndadzokera kwaMutare kati shami zvaonona patiktok hazvisi kunyepa ichokwadi ichokwadi saka watoshinga here ningi wangu tikati handashinga kanzi ndeshuwa wakabva kune uko kati shuwa I think this guy ndo chaiyo zvikwete zvataita mafanisa haana mboneseka foni kuna Gabu wanzwa kaite ningi wangu hapana zvandakambomita shama vati
Are you very serious? Are you very sure? Ikati handiright ndisesure to right. Ndo zvandafunga ndakononza chi ana mama. The blessing unayo blessing yangu nayo because ndini kana akakusanganisa naye. Kana iwe zvaona kuti zvinokuitira. It's okay. Ndizvakaitika. So here comes ndasvika kumba. Ndangomba kuti ndaka situation kuti inotaurika ere nyaya iyi. Manero asvika baba vavo vasvika dedi. Dedi ndine nyaya yangu ndinomufesi wangu chichi. Because baba wangu akakura chiti zvonizvo mwana wangu musikana. Hazvinei zvokuti akabvisa taura kuti haana. Ndoda kutanga ndamuziya. Chitoya naye kumba ndimuoni. Ndozvavaita. Kana vanati ani mufesi wangu ndozi muzoni chichi chari kuharara. And that's great. It's okay. Munati but. Kuti ndichiburitsa kuti ndakadzi wese wobhoka. Ati he's a married man. Anombotadza kuti anoangani. He's a married man ndikati Kaza bhegi dzako dzakutaika. Ndadzataika zvishuwa. Baba wangu ari right. Wangu ari right. Mama wana chakataura vaikuteera conversation baba nemwana ka. Kati nditoti zveshuwa ndiri serious. I think I'm ready again kudi. To move on. Kanzi mwana wangu une sure. Une sure. Saka ukanzi utozikanwa ere kumba ndikati ndozikanwa. Papa wangu ndakatoenda. Saka kusikuba kwakaenda ndikati ndokwananga ndiri. Imagine ndi baba wari kudzwa. So nditangoti mwana wangu it's okay. It's okay, it's okay ga. Ekuti all right. It's okay. It's okay. Awusaita noise lewe. Then vandaudza the team kuti ndaudza kumba nchichi ndakudi. I'm ready kudi kuya. Team that it's okay. Ya kunokwara. Saka vabereki vangu vakafuka ndikuita mafanisi. Ndinotoona kuti mwana wedu atori serious. Saka ndawavhondedza futi. Kana nditoona kuti that's the decision watomeka kazi mwana wangu ndikati for sure. But pandakaenda manje kumba handina kuenda ndiri ndega. Because vakandifonera vakati uri kuya rini kwaMutare. Toda kukuona. Saka ndakabva ndaudza Gabriel kuti ana mama wandifonera vati toda kukuona. Is it okay ndikaenda nesister yangu? Sister first wife. But it's okay. Vandaudza dedi kuti handisi kuya ndega. Ndiri kuya nesister yangu first wife. It's cool. It's okay. We. Ini nhani yangu kaikuwa ndikuziva ka. Ndiamwera shumba ka. Ndikati nasi zvedu. Kati kuende tangoshingisana takaenda. But my sister, she was very bold. Achizoti nothing. Saka kwatomuti takwenda kumba tumunosangana nemaparents angu. Wakafara anti. Nyingina. Anti. But takasvika it was late. Mama takatosvika mama akatodisha food. Very surprised. I was also surprised. Chivoto machatsambo. Vakatodisha food vachitoti vana wangu nemafamba usiku. Vatoti mapaka mota zvakanaka and stuff chichi kati tizaitwa nza baba nyasati wasvika I think munozotowana mangwana. Mota yasvika ka pagedhi usiku tarara. Kati nasi zvangu ndovhurwa door. Upi kwa baba vangu vawagara kwaedza makuseni vatogara musitting wanga uda kutogadzira uda kubuda kuenda kubasa then vatotidaidza Yesu mtu wakaitaura nani mo vaita ne the first wife vachitoti mwana wangu take care of her kana muri kutovirana kati serious inde tofunga noise iwo he was because wakabata mashoko wangu andakataura kuti inini right now ka I think this is it. So wakatoti mama words of encouragement kuti akanetsa tiripo tifonerei. It was so weird kwandiri kuti so from there yange to a blessing kai kuti everything is going to go well. Saka that's how it was.
apa ungavaudza kuti is a married man but ungasina kutanga is married to then yakazosvika that here. process yakazosvika kuti haasiwo wega ba Eh. kune vamwe kupita takagugulwa kare Nababa. uziziva kandiuziziva it's okay ndikutoriziva Yo. Kwamai amaiwa ivezvi mama utonetsera because first wife wakutsika unomba second wautonetsera kuda kuona the third okay. kuti ko mucharini kona sisi wako timboaona but the rest wakutozikanwa kumba so they are very quite okay with it but munin'ina wangu my little sister ndakavatora for holiday kuya kunoku kangara akati aiwa sisi wangu akupenga unopenga imi dzokai kumba saka pandakafona hama kupiko ari kupi ndozvinoita vavapana haasitokunzwisisawo ba kusvika azonzwisisawo saka paakauya then we started to share because tinomboshare like toita mastudies chidzidzisa vana and stuff so ndopaakazonzwisisa kuti oh it's okay saka sister yangu hapana she's the one who decided kupinda and it's okay for her but pane mubvunzo wakabvunzwa naShami ende ndo mubvunzo uri kubvunzwa nevanhu vazhinji. Gabu akakuita sei? Gabu, he did not do anything but he just gave me the love that I needed. Akanipa rudo rwakaita. Iyo yaari kukupai isi kupiwa nevamwe varume. Ilove yakaita sei? Rudo harutsananguriki kundotsananga chiti chii. But Gabriel munhu wekuti achitaura newe so you feel the warmth. Okay. Achitaura newe. You feel the warmth and haasina nokumpunyikidza kuti ita anokuti iwewe kana wadecide kuti you want to be with me it's your decision hatisi kumpunyikidzana ba and hatimanikidzwa nga tiri panapa if wanozvi kuemera the door is wide open. Asi mane manyunguriro wanenge wakaita manje. Aya twende kwanda pana kwandenda. Sure. Ndiripo. Unofira pano? Aya. Twende. So is it easy to live in a polygamous relationship? I'm a very good example. I did the monogamy in the polygamy. Yeah. The polygyny way is the best. So that why ndiri kudaro? Maybe andisikuti zvakashata. Yeah. Kuva one man one wife andisikuti zvakashata. No. Ndikuti baba God. Like in life pane paunoona kuti zvoniso ndoti chii handisizoti ndodaidza nditonzwe avo haasi mune sakatenderwa kuzviita. Okay. Haasi mune sakatenderwa kuzviita because unofanira kunge une a level of understanding yaunenge uinayo kuti uzopinda or kuti uzowana murume anokudza kuti ndoda kunga ndinewe iye agara ine vamwe. So ndiri kuti inini the first experience tiswaya vanofamba vachiti haiwa marriage haina kana dhiri haina but pandakazopinda inoyi ndakaona maadvantages akawanda kupfuura kwananga ndiri like inanga ndiri munhu wekuti kana murume aitomboti murume anditi zvonizvo mayonitoro chakati and ndaita resistance yekuti kudini matedza kutora mekai but nekuti ndakapotidzwa nemasisters vanondidzidzisa kuti murume anoitwa zvakadaiwo anoitwa zvakadaiwo and mupolitician hatisi kuti zvonizvo vanhu vanonge vachingobhusurana ngavarumba but tinokavhiridzana tichibatsirana because handina kuya ndiri perfect ini ndakatoyawo nditone yangu pfungwa dzana ndinadzo but nekuda kwekuti ndakazosangana naGabriel and then masisters angu vakazondibatsira kuona the life a better way. Pashamwari dzako I know kuti Shami is outstanding. Hakuna here one akakuti makauya kuno. So kunenge kuWhatsApp dzoka shamwari wariko wani mafesi atoriko hobho kuti mamuna zvamunoziva imi kudzoka kupi
kuti aiwa kani chiku chauri kutitira but pakazongoona kutoti vakakutora semunhu ari desperate for marriage now. Correct. Kana kuda panumber 5 wabva kuko unoti 5 hazveshuwa wakawanda but inhandi in fact ndakatoita cut off adatombomirira kuti ndizoti ndingazoti takati ndakaita cut off literally kuti imimi kana musikadoni zvangu then that's it. Inini I'm living my life. Imimi mukurarama upenyu ikoko. Ndozvo ndakaita. Saka your only regret is not meeting Gabriel earlier. Ameni ndogara ndakazvitaura. Ito chokwadi. Chokwadi. Because unoziva kuzowana knowledge wakura kudai kunonetsa. Zvoda kuti uri kadiki kudai uchikura une knowledge yandakuziva izvozvo life would have been better then. But iyo zvandisikushora hangu zvandisi life how it is. But zvinongonakidzawo so sevana vedu for example vari kukura vachizvona hakusi kuti ivo vachaitawo futika kuita kuti vakomana vedu vachaita wakawanda kuti vana vedu vachazoenda pane but they now know the principles and how life is. If kana wazopinda wazotendera kunga uine a partner waunongove naye. Pamasisters ako isa ndiani wanofarira stiri vese how alright why ndati vese number 1 Elizabeth mama Elizabeth wanofarira like tinoseka like ini munhu anoita majokes pesi munhu anotaurisaka saka iwo ndoteti iwo Elizabeth naMaita pese vanotara vanenge vachimbonakiwa nini I think handizochiwaseka kuti chii vanenge vachingoseka saka umwe nomwe ari unique. Mama Elizabeth vanofarira zvekuenda outing like kungobuda mungoenda like maybe kana totishi maybe ku ice cream and stuff then mama Maitawo vanewo zvavo zvaunofarira makahande pakati ndaona pane zvanaona zvaunofarira iwewe Tanatswa anenge aine zvake vanofarirawo zvekumakwaya and stuff zvekuchechi chichi saka weseka noti ndiri mukati meseko revanhu vane zvinhu zvandaida kuitawo asi ndisina wandaikwanisa kuita navo asi at least ndane uyu kuti uyu ndakuziva kuti anoda chakati ndinge ndiri munhu anoziva kuti ndibuda naye uyu anoda chakati ndiziva kuti ndiri munhu anobuda naye saka wese kwandiri they are the same. Tiri papa wabotora pechechi apa kuchechi koko ndo kunoparidzwa vhangeri re1 man 1 wife. Here comes you and others muri 5 assuming okay, has it ever happened kuti one day muri muchechi pastor vatanga kuti varume tofanira kuita mudzimai mumwe chete nekuti bhebhi rinoti Mwari vakati kana zvakamboitika munofila sei? Hapana, because that ndo knowledge yavanayo. But saka nokuti but munhu arurasika ko but handiendi no yes hayi mimi zvaba kutoparidza handidaro. That's the knowledge I know. That's the knowledge that I have. But you know, kuchecha hapa naira nomboya kuti asikana munorarama sei kumbai. Yangazothi murume in every marriage in my ups and downs, in my challenges ayo here and there. Muri two, husband and wife. And hapa naira anozomboya achikubvunza kuti asikana one husband and many wives munorarama sei vachikubvunzewo kana paWhatsApp kana pachi just in confidence conversation muri two. Not per se wekuchechi but vanhu vazhinji in the society vanotobvunza kuti vanonge vachitoona kuti but number 5 zviri kutoratidza kuti zviri kutofaya zviri kutoita ijesex ndokowatsanangura sezvazvo andotowaradza how I am the life that I'm living hanimbosweri udzenga ndongowaudza zvazvitori unototi uri kutorevesa kuti yes ndo zvazvitori handitauri ndichitanga ndiri kuataka munhu but ndinenge chingomudza sezvazviri. Saka Shami wakazomupindura here mubvunzo kuti Gabriel akakuita sei? Ndakamudera ndakati kuna Shami I remember think papa neye akandibvunza akati iwe watogara ke saka imunza kuti kusikopinda uchidzoka kati ndatogara
Skanzi saka vakaita ane system yekuvafona Gabriel obvaita like a group call andiripo vafona akafona akati handisana ambona maka ari very happy like this handisana ambona maka ari kuglowa hi akati if I was younger and I think ndaitoyo ndoza akatoita akati this is beautiful because pandai mutsanangura akabvunza chiti zvoniso how did my sisters ako nevana vakakutora sei that family is very welcoming nekuti ini ndakatodzidzawo kwavari kuti zvoniso cause handinoziva kumba muchikura kunenge kuchavaenza kuti ambuya iya vateta ava vadi vachenda but kunoka kuna zvakadaro so kuno kwandiri it was like a learning phase yekuti tanga ndadzokorodza kudzokera kumashure chidzidza so ndaangodza shami kuti I found someone ari mature ari pamusoro pangu akuti anondiratidza the way kuti zvonezvo unongone munhu mese mukurasika makaenda nyu kudondo makaenda nyu direction that's how I answered alright saka panere wechi6 wamuri kuona wari ku ndokutononokerwa iwe ndikutokudzai cause why ndopa example futi ndiri example like handi ndanga ndabuda marriage ndoto akadzi vazhinji vari kutadza kudzokera tinoti chivo ndopa example yekuti vakadzi vanenge kana vabuda marriage vanenge vasina tarisiro yekudzokera vakutoita zvemahumbwe zviya zvichichi akupana paunozoona munhu anoteka serious like example inini and I thought hapana anozondida because nana ambopinda marriage return soldier masona so I'll be happy if I find someone a sister or I don't a sister anoya Gabriel ondoratidza kuti there's a sister wandaona ngoti how is she ari sei munguzono sei bamwana time mwana kati mumvete and awatauri neni kaka autaani sotese noti that's sure why do I need kuda kuvharira ini ndakavharirwa panze here nyi inanobva panze ka kama uye tiri kutowana kuti kaita 20 saka ari peri pamakaratidzwe zve so far hapana handingati hapana ba habzati tongoti handiti so makanaka baba vari kuti chii zvinezvi namai I know kuti vanenge vachi iwewe wega kana shama akati watogara kaya ana mai nababa vanotiwo chii vakanoti nemasisters ako kuti vanogara vachiti zvonizvo vanoti kuti zvonizvo tinombofunga kuti ungagare marriage mwana wedu ndozvavaitawo izvozvizvi pese panotoenda kwamutare hazviti tipfuure pabasa pamutare tisina kupfuura naGabriel vanototi tasvika ka saka how's business doing pane anything that you need here pane zvauda kubatsirwa nazvo here vachitotipa maideas of how tokwanisa because is a businessman anowanza kuita zvebusiness kumba vanototi zvonizvo haadai matoya nevazukuru vacho vese kani tombosara navo for holiday they are very happy for me alright asi iwo makanaka wakashaya here murume asina mukadzi kana vakadzi varume hope saka wakashaya here kunozviti pa4 pa mwana wawaso akusi kushaya but ndakaona kuti this is the part yandakutorera akusi tongosikoka waiti isususuka wanga wariko but ndakati utoona kuti izvozvozvo kuti ndosati kuti wakashaya here wako wega nezvauri because it's not a secret zviri kuonwa nemunhu wese nezvauri anonyatsoyatso kuti inini handiti ubva unozviti panumber 5 pa and it's my decision it's my life zvevamwe izvizvi ndakaona kuti hazvisi kundiita izvi ndo zvinondiitira ende zviri kuita chaizvo ende watogara kunaka chaiko ende hausi kubuda ende wekuglow yo but unozwa statement yevanhu vakawanda yekuti
Gabu pane zvaanoita chete kuti vanhu vaite sei vawirirane kuti from other discussions that we have had with your sisters it's so easy and so simple ndoona even one of us yaiti makaitwei chaizvo anoti before you sit wagara apa panomboita conversation yakuti makaitwa chii chaizvo it's a process also tinongosvika nekutoti idyo wototi ndada masisters angu inenge iri process yaunopinda yekuti iwewe wacho are you willing even to learn are your sisters vari kuwilling here kukudzidzawo iwewe wacho haisi unosvika uchingoti bvo uchingopinda asi pane ukama makanaka vanotoziva kuti makanaka is a return soldier adzoka handiti ende kudzoka unoziva kuti kune mutauro akadzoka handiti vozonzwa kuti wakuenda pechi number 5 voti hapana variko vakatodaro variko ubva wakadaro but as time goes on wakazonwa kuti I think mnatogara so that's how it is. So how is Gabriel as a man? As in varume kavanonzi uyu hati varume vanonzi varume imbwa saka ise imbwa biyangu inogarika naye yangu isi imbwa ba yangu ndi mambo ndiri yes man is my lord so Gabriel nchaona like handisi ndikukombera nemashure no he respects me number 1 number 2 patinoita madecision tinoita tiri tese ndikutaura is ndikuti chini me and our husband ndikutaura tiri two inini nemurume wangu but it's our husband he understands me tichidzidzana kuti ndodei iye anodei haasi anongosvika kuti bvo haisiyo type yacho anototanga ivo vanoda kutanga wati ivo vatange vanzwisisa inini then I will be the last kunzwisisa ivo because Gabriel he makes sure kuti each and every wife wavo are very satisfied and very content and for sure is the best and unoziva uchitaurira munhu achikutaza anoti dzakutwaya but that's how he is unogona zvatinzwisisa mazuva ekutanga ka but as time goes on nopona kuti for sure he is very is a true guy haasi munhu anobhenda unoziva kuti patakaita interview naGabriel the first one and the third one unoziva kuti vaingoti toda kuona kuti wakadzocha wakaita sei zvokuti vandofunga vaifunza kuti makaplayers makapusa unoziva kupusa kuti atanakapuwa ninoza nematauriro akayano patinoti titi imimi ndimunenge mutomanipulata Gabu kubva kwandawesa ndataura naye unoti hano imimi ndimutomanipulata mubi yangu so ndadobva mukuti chii and toti perception yevanhu wasaying kuti imimi vakadzi vaGabriel aiwa okay muri vanhu vakapusa vakazungaira unoziva nangotirwa naGabriel ngodzichi ndatokuroora patataura kapaipai kuti hausi kumanikidzwa kaunzi uya no it's your decision kaye kuti ndiyo wada kunga urimo saka pana nadhi apa pane hirwa muri kuona kuti aicho chichateera patsoka dzababa wacho chicharoora vakadzi vakawanda chirimo izvozvo zvandizvona asi knowledge sorry to say this but handisi kukombeya vana vevamwe vanhu but setup yedu iyi inoita kuti vana vange vari in unit and in love unoziva panapa nepekuti ukatenga switi ka ukapa tomboti wapa ndingoderoni because ana wese ndianadhika aunopa deroni haadyi ega unoona anomhanya kutora dombo oritswanya kapisi unyaza kuona kuti pai pamunopinda mustudy vana vanenge vatone mubvunzo zokuti unoshaya kuti iwe kana uchikura kaunombobvunza mubvunzo iwowo but because yekuti mai ava vanenge vaine knowledge yakati mai ava vane knowledge yakati baba vari kuuyawo yavo knowledge vana vedu vanokura vari vasinganyanyi kunyingirwa sezvataita tichikura isusu nezvekunze zvenyika
handiti but all right, Elizabeth hapo and she's the first wife, is she not boss? Unozati amai guru iwo. Me and my sisters, the second respects the first, the third are not respected, the second and the first, the fourth same is go inini is shit. So toti Sister Elizabeth awapo, maybe do that help with something. Ndimfunzo ukuthi ndoita sisi ndoenda to the second, maybe the second up I go to the third, maybe the third up I go to the fourth. Inini kana ndinitega ndiripo, I'll just do the decision and I tell ndazodenda is there, but it's okay, our sister. Saka kuti iwe ndotitora cup yema but with the love that we have for each other, unonyaso sister yangu apa hasati adyarika ngomugadzire cup of tea. Even in chaiwo chemukuru anogona kutonditi wadya here ndanda kugira chi plate sides idya. Akune kuti boss or stuff akune izvozvo. Asi psychologically urudo kako kaoneka uchiti kakazoyawo mashure mangu. Aiwa, that's not it. No, that's not it. But for Gabriel, ndakaona kuti I don't know if ndikagona kunyatso explain, but if it takes a lady, anomusimudzira. Okay. Swarume kuti ukatiwa nomwe murume toti uchendi kubasa, hauchari kupi musoro, chakadai, no. Anoto upgrade iye. Iwe bozoti iyi nditi ramba upgrade. Let me also chip in. Tichingo upgrade down. Haasi not selfish. But when you're growing up, Makanaka, have you ever thought one day you will be wife number 5? Andina. Sei wangu wasingafunga izvo. Because pepa nambo tanga pekutapa tichikura kwainzi barika vanhu vachirowana vanhu havo. Zvese. Afanike inini ndakaudzwa zvese kuti inoti inini ndo barika rekutanga tichitaura the traditional way. Ndo barika rekutanga randiri kusangana nevanhu nemadzimai anowirirana. Mamwe yese kubva kuvana. I'm talking from experience. I'm talking from the people that I've interviewed. I'm talking from the people that I've met vachekwa ndini nema challenges avanenge vachifesa. Anditi apawirirano. This is the first where I'm talking to 1, 2, 3, 5 and what we are a unit. I think kuona kwandakaita ini. Kana Gabriel chakwaura haya chikuzoti first wife anodai chakadhakwa kana kuti second wife iyo ndava kutora nekuti iye wakatsukira havaiti izvozvozvo. Paanokutora like paanozviintroducer and introducing his wives, how because paiva panozonetsana vanhu vachiita mukararano chichichi because of the men. Because iwe nguva ane vision yako kauchiti vese vakadhakwa vese nakaudzwa kupisa ndiri kutopisa ndine chimuti hawadaro. Anoita kuti zvonizvo uone umwe wako in a respectful way. Ndozonzwa wangu pandakazoona kuti vanhu vaite mafaitika ndizvozvozvo. Ende mumba medu hakuna chinhu chinoti makuhwa. Kana watoona sister yako yakushaishira we go to the husband tigadzirisewo. Maybe inini ndashaisha kuti iwo ndo washaisha, chitibatsirewo ndepapi toona kuti next time tisazodzokeredze futi the same mistake. That's how it is. Right. As we conclude, toti mumwe muna waya kwauri achikuti zvinoita here kuti ndirorwe nemurume wemunhu kana kuti ndinotsvaka pangu ndega, unomuti ndoti tanga watarisa first usati wamhanya kupinda, then tanga watarisa munhu wacho iye murume wacho wemunhu kuti akasimba here, ari willing here, ari kutokuda here kuti unge muri mese, and ari kuda here kuti unge una maiguru, and maiguru wacho vari kudawo here futi, and ane knowledge here kuti kana pakazoita anything in the process munokwanisa kugadzirisana pasina zvinhu izvi. That's what I would advise, because zvekupinda uchingomhanya hazvina direction.
There you heard it, viewers from Makanaka. I will not add or subtract anything, but I will simply tell you to also watch the first part where we interviewed Gabriel. There's part 1, part 2, and part 3, and also other parts where we had a conversations with the other women. This is Makanaka, Gabriel's wife, number 5. If you have any questions, any views, post them in that comment section. If she has time, or if all of them have time, they will also respond in the comment section. If they don't have the time, we will make another journey to come and ask those questions on your behalf. On this program, my name is Robert of Money. Let's meet again on another informative and exciting program. For now, it's bye-bye. Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Fumani.